pa Wellington Chigango achiva mumhangari achimhangarira murume anonzi Comfort Hungwe, case number 679 of 2025. Kurambiri kuti Comfort uya pamberi pamambo utsanangure nhau yako yekudanana nemudzimai wangu kabata. Uya pamberi pamambo utsanangure nhau yako yekudanana nemudzimai wangu ndikakubata mabrackets bathroom addiction. Right. Kawatinzwe masoro dare ungainira ngoti netse nemadzimai angu zvima shoma ukaita umbaka wandakatera ukaita umbaka wandakatera ndakabata huku $50 taurisa ndakabata huku $50 kuti adzimai adzoke kumba ndikaura nadzimai akati vakaindidzoke kumba ndifuka ndikatsvaka bhirita kondichini ndakacherewa mukadzi wangu achiyobika kupi kumba imba yapera kubikiwa ndikati adzimai sizvo mangwana Friday nhasi ichina muye kuronga mumba adzimai akati sei havana kuuya ndakabvunza kuti kwamadzimai inja musina kuuya kani nyimbo taita kupi ndaenda kwamurota mvura ibva yana musi wechina bva taikuta sei kudzika foja so vachinzi bali akati mamari fambisai mundokanda nesi kumunda vachinzi bali pana zvandikuita pafoni akati mamari zvinopfuura here nesi kuti iome ndaudza murume kuti anga tiri kugarden tafamba tasvika kumunda tasira kukumbura mubva ndaudza kuti amari ine mukanda nesi bva ndipa zvandikuita pafoni ifuka ndakadarikira ndatanga kukanda nesi bvawaibva wakanda 3 marari patatanga kukanda tajara pandati amari andanenzera ke nditoa huku nesadza kupi kumba pandaenda kumba pandadzoka ndati upotayanda kana manenzera mendete sei mende kopika mikishuwa pandaenda kotoa huku kumba pandadzoka vachinzi bale ndasara ndatara na honest hanzadzi yangu nekwamurota taitoa nyaya dzinonakidza hanzi mvura inga chinaya ndikati iye uyo akati ane hanzadzi yakuti mvura inga chinaya nyaya dzakadaro dzodzo patanga kuimba kamiziki awo ini ndakuzvitungidza mupfungwa mangu tapedza dzikafoja paya taudaenda kumba vachinzi bari mfuno mangu amperi airtime ndiyo adzimai vangu avo vakoshima takati munhu womukadzi ine handikupi mari handiri kukupa mari ukuiwana kupi handiti ndakuziva kushini maki ndaenda kwahongwe mukadzi wangu ndani mabonde ndiye ndiri kupirio ndikasingaperi unenge weekend hafu right vadzoka vatati adzimai vangu avo pane zvikuitika papi pavari nekushuwa vandaenda kwahongwe ndakati ambotesa mukadzi wangu maitiro akaita pafoja paya asi kuona changari straight ifunga ndakaenda kwahongwe ndakasvika pandamira mutara vakagara pamba pavo pakai mukoma anonzi Alex achibva kusouri Alex achisvika chivhura dhomba make ambwe amukadzi wangu bati ndanzo here Alex bati akadzimai angu bvasvika bvaenda pamanzo muya vakataura bvaenda mumba kwavo bvasiya mwana bvaya pamusoro panzo paaibika bvangu adikiri vatira pameseji nemurume arapo bvabuda bvaenda kuti bvaperekedzana ini kusori kwemba ndiri mudhundu ndikuona zvese right bvadzoka kumba ini ndikudzokawo ndiri mudhunduro bvati kumba kwamai vavo bvafone unzi ndakugesa chichi ini ndiri kuona right pandafona kuti adzimai nhasi ndikuita sei ndiri kuuya zvakasi tarara apa vaitandara right nguva yefoniyo ndakugesa adzimai angu atanongokomana upi ini ndiri kuona nguva nguya adzimai bvadedzera kaminyina kawo kuti pini yako ichii bvadedzwa vai bvatanga kugesa achidze music aitokasimona right nguva achiti mumbata chiza music akugesa nguva yakanyarara music ndonguva yakapinda baba mumbati ndakati munhu akurosapa uyu ambenda kupi aenda mutereti akuhwanda adzimai angu ari kugeza ndikuzvitongesa ndakamira vandabvisa bhutsu vandanyandira mubhathi maigesa adzimai wangu makabaka light ifu ndichisvika pakone pabhathi vananzoti mwana unonaka zvakoyo ini adzimai vangu ndorakavhurwa mbijana ndopa ndikapinda baba vachita basa ravaita sei ravaiti ndikasvika ndikavati haka handii ndopa ndikadedzera ndopakamhanya vanhu svikawo nditore foni handitya vanhu visakaungana vandatora foni kati panapa adaumombopa pauri funga ndakatora foni pana mupitigwe ndatora foni achisumuka bva ndikumba zvipakira achinzi kudaita sindikati iyo kana chindowata sei wondirova ndopakavaya mai yake nomukadzi wake akaita ona mai yake nomukadzi wake aita sei vakaenda ndatanga kutora maaudio foni ndinayo waita basa wataura naye yako mudzimai wako aripo ari mberi muno hapo asara kumbani takatiza zvakanaka vashi nyaya iyo moti kudii
hongu mukomana we kunibata akandibata asi ndaive ndakangomira ona ichiti musikana usapedze dare chi wati hongu mukomana yakandidi akandibata andika akakubata uine mudzimai wake anditi ndakamira naye Mwasoe makurukota na changa minene dare ito ya zangu panapa dzakawandisa tereki dzakatogona kunonoka mukomana uyo kana aramba achita nharo mukazombata muwedzera chaji mukomana uyu paakauya uyu akatouya neaudio asaitora sevhidhio saka kori usiku ndo yaitisa kuti ndive neredhiyo nhasi tichiti kana anetsa toisa pabluetooth toisa pamberi makurukota amai vacho vemusana ndo vaitotaura on top of her voice vachitoti mwana wangu wandinyadzisa inguva idzino kumahwani kuno uchihura iwewe asi zvese zvonatavezvi zviri munyaya ine audio yemukomana yakati tichangamiri ndogona kuzoita sei kuzorasawo inini nazvo uye kunoka akasiya saka kana aramba achinetsa ndingoti tinongoenda paaudio beisa redhiyo pamberi pachangamire toisa volume yedu munhu wese wozvinwa tichapinda kavolumu uyo wozopuwa chaji yakakura ndikuti ndanga ndakamira naye ndaive ndakamira naye musikana ndaive ndakamira nayewo musikana yakati mukadzi mukadzi wemunhu wakamira naye nguwai kuma8 kuri kupi pamba pamukoma wangu panze pamumengo muaudio mune nyaya yokuti musikana kana kuti mudzimai womuti musikana asiyana mudzimai wouyu akataura muromo wokuti amai ingawani ndakumbira kudhara murume wangu riregerero asi inini zvikati amai akumbire inini riregerero zvikati ndakakudzai kudhara ndikaramba ndichienda kwahungwe pachigango murume wangu handinzwe mafiringi naye atiudza amai vake zviri mufoni nemukomana uizvozvi ini maonera ndiri kuita iwe mukomana kudai wanga uri mumwe uri kufunga zvakanaka ungadai wapeta muramba uri munyoro nhau yako kana kuti uedze kunzvenga wakapupura muchinja usi kuti mwana unonaka asi ko zvino uri kutaura kuti ndanga ndakamira nomusikana ezvauzvize kuti mukadzi wouyu auzvize here kuti mukadzi wouyu kana asiyana nouyu amusikana usati wapindura asati akupindurai hauna here kutaura kuti chokwadi akakubata hauna here kutenda kuti akakubata kutenda kuti akandibata naye mukomana munhu anonzi akandibata shuwa pasina chiitiko chaitika vanhu vakangomirawo zvavoso onzi ndakangobata zvingaitike ndatini ndimakangomirawo zvenyu pasina zvaitika unganzi ndakubata here bata chine dho ndiri kunetsa kuti dei ndiri mukati dho raisavharwa here tiri mukati unoziva pauri kuda iwewe uri kuda pekuti haana kundibata ndichiita bonde ndizvo akandibata shuwa ndakamira nomukadzi wake ndizvozvo here wabvuma kuti akakubata wakamira nomukadzi wake atitizvo kumanguwai kuma8 mamuri vangani pamamukamira kudanana kwenyu mukanga maano nguva yakareba zvakadii muchidanana arudo naye andina iwe usapedze dare nguva wazvinzwa usapedze dare nguva iwo kudaro aisimada zvako asi ukambonzwa here zvinotaura dare kuti wanga wada kuuraya chitima kuratidza kuti pane chakatoitika kitoti mangwana kana pane humwe saka oda kuti avhura kuti atangura kwechaji zvitenderei asi mukazoisa mbudzi ine kusvika kuya kwandaita neredhiyo ine zvatichaita panapa munozongorizivawo aiwa ndizvozvo munozongorizivawo teererai
teererai aiwa imboteererai paditi pacho oneka kuti tonzwa audio here kana watoregera aiwa audio haina basa afuma Amsore changamiri nyaya itakuisia pamuri samanyanga komana akaita kupedza dare uyu nyaya yake achiiziva takuisia pamuri maita basa azoramba azichisiye zveudi aona kuti takuwedzera chaji zvakanzi mambo chiregerei zveudi otongopedzereko nguva naiti zvinhu zvatinoziva katikaitako kumota aiwa ndiregerere mamo ndakatadza ndakanga ndachiva ndiregerere ndachiva wasi ndiregerere usinyambopedzera dare nguva tobva tatoregera nhasi handisida kukubhadharisa chinhu chibuda uende ndozvatinoita zvindopedzera dare nguva tinzwe zvesho murume uyu aremerwe neredhiyo iri mubhegi yakune kudara kumana izvo zvimusha murume uyo wakatoparara mukadzi anzi akatotiza hako kumba nekuda kwenyaya iyoyo ndizvo here pamudini akatoenda mukadzi hako asi chii chiri kuitika zvandadzika paodi kuti hanzi mukadzi anenge akuti ndoita seiko kumba kwacho hakuna mochii pane zviri kuitika unouya akatokubatsirai kudare kwedu tikapedze nguva murume wayambarwa nemhosva yekuti aitora mukadzi wemunhu imba yemunhu yatoparara mama aita vanhu here mukadzi mwana hwana kura sei hanzi mwana kutomhanya imba yatoparara hazvina kunaka zvitendero zvino izvozvo chii chaunoda kuti murume akubhadhara kuti aitora mukadzi wako rega isapedze tare nguva uchapiwa mombe 3 dzauchapiwa dzauchapiwa ubaudzorerwa mari yakuendai zvino iri mombe 3 upe murume uno ndikutoitora mukadzi wako ingoisa kuti masvondo mairi atataurai kuda mombe idzodzo dziuye masvondo mairi ndasekomukadzi uye kuona mudzimai wangu ndaseko baba wangu yawaka hama yangu ini tinoiziva handiti yakukama kutsvaga hadina kukama nemukadzi wake handitsvagi yokukama mudzimai anodza ndio mudzimai wako kare ndani Tania Juzi asi ukahungwe uyu vakasunda rwoko sabu ndikakutaura pamusoro pababa vari kunuka vari kutaura kuti chamene ndavanza muchitaura kuti aparaza musha uyu waparara musha wababa saka zvikuru yakuti uyu ari kuda kunga achida kuramba musha achiziva nomukadzi wacho ari kukuziva iyo muchindaruko uyo mumo ndozvandaonawo pamusoro nyaya yanga iri pakati paWellington Gango naComfort Hungwe yapera sekudai so mambo vati Comfort abhadhare mombe 3 kuna Wellington nekuzodzorera mari edare musi wa 20 December 2025 sunungukaenda munosaini vaviri ava ngavauye zvakare knowledge makono aripo okay no kamsamlete okay guys tore vakatuti Christina alipatuze Christina katanga pidai Maria Hundi Christina ndaka mama dai Maria Hundi auye na Christina na knowledge makono kwa choka Christina
Kristina Katana nditi. Ndiripo. Maria Wood. Maria Wood ndiye mangari Kristina kuno. Right. Uyapa mtimu mangaika. Eh. Ndiko mangari wari ku. Maria